Yeah. So apa pandodii? Apa chiregedzai ka, chichisimudzai clash yenyu iende pa friction point. Yakaenda pa friction point taku iyo handi makinzwa yakuvibrator ndo friction point iyo chidzikisa hand brake takuto aiwa yakufamba ka ndadzikisa hand brake kuti yakufamba Yomhanyisa. Aiwa haina kumhanyisa vai haina kumbomhanyisa kusimuka Saka ndobvisa pagumbo pa. Eh, klashi chiregedzai fambai tiende toda kutangira ichi iri kuuya iyi fambai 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 mochimboitawo mega. Ndinoziva. Aiwa ko kuziva kwacho zvinotora gore iro zvekuziva. Ndochinja zvadii? Aiwa izvo zvatoita muchachinje giya pakusvika takuzoita change down. Ndizopinda kuda kuda muroad. Ah, kana muri right chaizvo. Kutenderedza ruoko tienda kunomira apo kuti stop sign apa stop sign kana pane stop sign yangu kusina mota tinomira andei pamberi. Ah yeah, alright, tachifanira kumirira apo. Alright, chitora ichi, tsikai clash, tsikai clash, mumba madari po. Right, motaisa uku hakuna, ngatiswedere tiende mbijana mbijana, tiende tinotena uku. Handei, simudzai clash, simudzai clash tiende. Right, motarisa apa blind spot. Fambai tiende, fambai kwakanaka, handei. Fambai tiende tumafuta. Watadzoka apa. Wedzerai tumafuta. Tsikai clutch muchinje giya. Mukaanza yakudari yakuda kuchinjwa giya. Ah, alright, simudzai clutch tiende. Mwaanza yakudari ukakuremerwa yakuda kuti Yaremerwa. giya ichinje. Handiti mwanza, chitsikai mafuta enyu tiende. Ifambi pa two. Ifata base. Aiwa, two inokafanira kukasika kuzochinja giya racho. Eh, Chinjai giya. Tsikai clutch. Tsikai clutch pasi. Ya, ipapo. Tasimudza giya clutch yedu. Kutarisa uku maziso anenge ari uku. Mafuta, mafuta. Tudari round about totendera kudai kudzoka kuenda. Mafuta. Eh. Vanofamba manje nokumhanya vakaita gumbo mutengi wedzerai tumafuta mbiri tisaindiketa tauchena ipapo tisaindiketa fambai fambai wedzerai tumafuta wedzerai tumafuta tauchena chekai blind spot tuchena tena tena tsikai mafuta tena. Alright. Stop brake and clutch. Stop. Tsikai clutch tichinje giya saka iri kuti grip atosimudza clutch andei. Muchinje giya number 3 yekukwidza pesi. Tisati mafuta. Iri bhenza ukuirema nyaya number 3. Da number 2. Anenge akutoratidza Kutorema kutoita number 2. Mari yakuchika body rega. Benzi nemagetsi akawanda. Haina zvinhu zvakawanda. Mimi kana Alright. yeah. So apa pandodii? Apa chiregedzai ka, chichisimudzai clutch yenyu iende pa friction point. Yakaenda pa friction point taku iyo handi makinzwa yakuvibrator ndo friction point iyo chidzikisa hand brake takuto aiwa yakufamba ka tadzikisa hand brake kuti yakufamba Yomhanyisa. aiwa haina kumhanyisa vai haina kumbomhanyisa kusimuka Saka uko. ndobvisa pagumbo pa. Eh, clutch chiregedzai fambai tiende toda kutangira ichi iri kuuya iyi fambai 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 Eh, isati mafuta toda kupinda murodhi iyo isati yatinoakanganisa munhu ari patest haanga kuteerei Akufamba, akufamba. endai ishoma neishoma tarisai pamira tarisai pamira Ndotsika sei kuti break neclash clash pasi clash pasi tumabreak ya tami ndodii ndoisa mabreki. Ah, tarisai uko ndokwamunotarisa kako kuti kune mota here kana kune mota aiwa kuna iyo Ndoenda. Eh, tomira apa break neclash break and clash clash pasi clash pasi clash. Eh, totarisa uko manje right rambai makatarisa iko handei kwa hauna handei simudzai clash tiende simudzai tiende totarisa blind spot apa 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 tumafuta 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 Ndotosei aiwa mablind spot ka munhu anouya nokuseri uku nemota yake kana nebhasikoro kana nechimudhudhudhu Wakana makrashana tinoitarisa vaya vana yano vachida kupfekerera nokusaidi vaya vanoita chitsotsi kudhiraivha vaya ndichakuratidzai vanhu ivavo muchavaona mai manje hatimbosvike paoko tisina kuratidza chinjai giya tsikai clash pasi Eh, tosimudza clash Ndogona kutsika maclash zvese Aiwa, nemafuta pamwe aiwa, chete. hazviite. Hazviite, hazviite. zvinopanana mukana kuti ukati ichi chikatiwo chimwe chobvisawo zvinodaro zvinoita kuchovha bhasikoro zvino Chizvodii. Seat belt. Belt riya radzokera paposition. adzokera toisa indicator kuno kwandiri totenderedza ruoko 1 2 3 ya zvakwana tovanotenda ivava handei tumafuta mbichana tumafuta tocheka blind spot kuleft tobva tatena ngatitenei Ndimi ne-give way. ngatifambei Ah, moja nene hasha sangapi namugomba mashure uko. Hasha dzainadzo. ira tobva tati swa futi tarisa hand brake Ndobvisa- aiwa motarisa apa kana kwa Makumbo ndakadai. yakadaro musatoregedzeba muvona mota idzo kana kwaclear moendesa pai pokuti vibrate pai tobva tadzikisa nhingi yedu hand brake Eh, rambai makatarisa ndimuona kuti kune gonyeti iro riri kuuya iro Eh, rambai makatarisa kana taakupinda ka hatingopinde tinocheka blind spot tobudisa musoro kunze zvatinokurudzirwa katokurudzira kuita mahand signal maindicator nemahand signal kuti vanhu vanyatse kuona munhu woti mumwe aone pamaelectronic signal Eh, aiwa motodzimirira musanhenge kunonokerwa nobva mazotononekesa zvakanyanyisa ambai makatarisa henyu musanete. Mukaona kusisina mwama cheka blind spot toisa friction point todzikisa handbrake. Handiti mukuona kusukuma. Dzaita kuvhurirwa chaiko. Dzavhurirwa kuvhurirwa chaiko. Ya friction point. Zai friction point. But ah mirai makadaro. Mirai makadaro bhazi. Tonosvika na bazuka mana. Hatinosvika chete chisingadiwe chinhu chekuzoda kuita kukata dzimwe mota mukakata iyo dzimwe mota maitobva tazotopedza lesson rese kana two lesson four lessons takamira nokuti tine tavhiri taita accident amai makatarisa mumashure meiyo karori kwakuma pick up Yeah, pick up. Mashure makarora. chiri kudiwa kunhengereka kuti kuite zvakanaka Mashure makarora makupindika. Ha? Mashure makarora makupindika. Isai friction point. Isai friction point hayo. Magana musina isa mama isa friction point. Bata ipapo. Bata ipapo. Muona ka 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 Kawisha. Kawisha. Eh. Dzikisai handbrake, dzikisai handbrake, handbrake aiwa ka. Mabva maramba muchisimudza uko. Mutsai mota. Uko ma muchasimudze pakana yapa friction point munongobata ipa. Tsikai clutch, tsikai clutch, tsikai clutch iri mugiya. Sai mota mota haidzikiswe handbrake isiri mufriction point. Ino inotanga yaenda pafriction point. Nokuti makadzikisa inokunguruka kudzoka mumashure. Iri kustarta inei. Sai friction point, friction point, friction point. Friction point. Chidzikisa handbrake, dzikisa handbrake mama. Eh eh, takutenda. Ya, pindai pindai chekai blind spot tipinde. Eh, takutopinda. Handei fambai tende. Fambai, tsikai mafuta, regedzai clutch, mafuta. Tsikai mafuta. Aiwa, imi mukutsika muchiregedza. Hamutsike muchiregedza, pamutsika mohodha ipapo pa. Eh. Tochinja gear redu kuisa mugear number 3. Tosimudza clutch. Chete chete. Hapana chakambooma apa. Chakaoma hapana kana mbichana. Tobva taita off nenge yedu indicator yedu nokuti taamuroad kudhara. Musambotye, inini kana ndiripo ndini musoja wenyu ari kuchengetedzai. President angatyeri akakombwa nemasoja, hazviite izvozvo. Zviite kana zvakadaro. Inini ndingaite zvekuti inini nokuti ndikakuregererai muchipinda mutsaona kana neni ndinofawo futi. Saka musambotye, musamboite pfungwa yekutya. Kana matouya kuno matopinda mumachena. Apo pa T junction apo totena left. Toti 1 2 3. Tozo tinofanira kuzocheka ah. Blind spot yedu ku left. Patende. Tinomira panhenga apa pano pane jecha apo nokuti inhengi stop sign. Hatikwanisi kupinda svika tichipinda. Ayo apo pamberi apo handei handei chakutaurirai. Brake neclutch, brake neclutch, brake and clutch, clutch pasi ya. Mobva madzoka amire pese patamira todzoka. Ehe, chitarisai uku. Kuright kwenyu uku. Kana kwakuita right ikoko tobva tatoisa friction point yedu todzika. Todzikisa handbrake hapana. Tidzikise. Hambai makatarisa kuright kwenyu. Ah, inini handisi ndofanirawo kuti ichi handei. Munofanirawo kuzviita mega. Aiwa usati. Eh, handei. Handei, handei, handei mama cheka blind spot. Tsikai mafuta ka. Tsikai mafuta. Tsikai mafuta. Tsikai mafuta. Aiwa, Aiwa. tsikai mafuta kuti kutsika muchitya. Tsikai mafuta tiende. Tsikai mafuta. Mota haisi kuvhuma. Yes, sir. Komurize. Right, tochinja gear redu kuenda mugear number 3. Tsikai clutch pasi. Clutch inonyudzwa. Hatisire pamusoro, simudzai clutch tiende. Clutch inofanira kunyura nokuti gear box ine rakatovhara kana musina kutsika clutch. Mota yenyu mune makangobata paapota tu apa ka. Ikada kuuya munongoti mbicha. Ikada kuenda kwamuri womodaro. Hamufaniri kutsika raini repakatini. Mamiro edu tinofanira kucheka every after 5 seconds, Muchitarisa kutarisa kuti kuseri uku kwakanaka here, kuseri uku kwakamira sei, kuseri uku kwakanaka here. Kwete kungotarisa kumberi chete, mumasaidhi muchitarisa. Munotoita mava makwiziwa pa pasaidhi munokwizirwa pasaidhi apo. Chinjai giya redu ngariende munhamba 4. Ndambomirawo mochimboitawo mega. Ndinokuziva. Aiwa, ko kuziva kwacho zvinotora gore here zvokuziva? Ndochinja zvadii? Aiwa, izvo zvatoita muchachinje giya pakusvika takuzoita change down. Nokuti kana makutestwa inini hamutomboziva kuti ndiri kupi. Neni muri mega muri two, inini ne ndisisipo. Ende zvanenge vachida kuti murove mushini. Ah, uku hatiendi pakulaini. Laini repakati ndo mugano. Nokuti imi mukatsika laini repakati, uyo achitsika laini repakati, tinokwizirana, tinokwesherana. Handimuona kune munhu ari uko munodari munoflasha ishi, munodari atoflashwa, so takufamba tiende. Handei, fambai tiende. Apo pasvika bhazi apo pane hump, saka tinobva tatanga kuratidzira munhu ari mashure kuti 1 2 3, I'm going to slow down. Toregedza mafuta nokuti maramba makatsika mafuta, makatsika toita change down. Tsikai clutch pasi, tobva taisa gear redu number 3. Tsikai clutch pasi, clutch pasi. Ya, ikangosara isina kusvika pasi ka, haripinde pagear racho. Si right down, toisa indicator kuleft, totenderedza ruoko 1 2 3, tocheka blind spot yedu kuleft, tobva tatena, takutotina. Handiti mukuona vanhu vari kumberi avo? Ya, toridza bhero. Ah, excellent. Zii. Ah, yakurohwa. Ah, makurova mota. Mota ngairohwe. Mabhadhara mari, mufanirwa kudya mari yenyu. Toslowa down pane hump apo. 1 2 3. Hatichinje giya ipapa, pakungoslowa down chete tosiya mafuta. Aiwa, hatichinje. Ndiro giya rachiro repamahump iroro. Tochiisa tumafuta. Mafuta. Ndodii? Handei pamberi. Madrama aya amapinda aya. Todzoka apa. Ah, kebhora here? Mabhenzi akadhakwa. Ah, zasi kudhara. Toenda padhuze nepatara apo, totituma brake, clutch, tobva tamira. Apa apa. Ipapa brake neclutch, clutch pasi sere, tamira, tobva tadari ruoko, ndokumira ikoko. Tiri kunze ya, tochiisa, tobvisa bhandi pamadhirama, parivhesi apa isiko pamari, hatishandisi manhu. Isai reverse yenyu pa left, inoenda mberi. Ruoko urwu bata apa pasenda, urwu wobuda kunze wakaswedera uko. Yeah, chitarisai kwatiri kuenda. Handei, ngatifambei. Simudzai clutch, clutch up, risai clutch, simudzai clutch. Hamuna kusimudza, yakufamba ya. Mukaona chiya kwamuri munongotimbijana uku, kana yakuuyawo kwandiri modari o mbijana chete. Ipower steering haide kuita zvesimba. Kaspeed kenya kakanaka chaizvo zvokuti dai muno mumadhirama one time. Todzoka kumbijana. Todzoka apa. Todzoka apa. Asana langa waenda wauya kuno uko havasisina kulanga. Ah, kana vari kutenderera chete. Todzoka apa. Chenjeura kudonha usaigwadzi. Aiwa, kudonha chaiko hazviite. Zvekudonha ah, zvingatotange pamwoyo kuzi mota yakadonha ichidrive. Stop brake neclash. Ehe, toisa giya redu rokuenda kumberi, giya number one. Izvi zvese maungaita omega, pamunee makanganisa ndopandozoti aiwa pamakanga. Hatikurudzirwe kurova dhiramu nekumberi, nekuti takarova nekumberi futi tatofoira. Handei. Todzoka apa. Todzoka apa. Sunzai clutch, mukangotsikirira clutch inobva haichafambi. Ah, svomba mupinzana nezvirimo here. Todzoka apa. Ndarova. Ah ah. Mavhimira ndo basa ravo. Totenawo manje. Toda kuenda apa. Tena stereki. Todzoka kuno kwandiri. Todzoka kwamuri, dzokai kwamuri. Todzoka uko. Hande, asati asvika. Right, stop. Ngachikutoratidze iye pamunoti. Aiwa, siri. Tichibva kusaidi kuno munonangana nechinhu. Saidi vhesi. Wodzoka wonangana nechinhu inobva mamisa mota. Right, loka isi. Ah, hanzi munonangana pa. Makuratidze pa munonangana pa. Hande. Mese kune panze makaisa pachidhowa. Angoti stop mobva mamisa mota. Dzoka futi mbichana. Right, stop. Loka isi. Pamuri kuenda iko. Eh eh. Right. Dzoka makatikuridza musoro makatarisa chigambo yekutanga. Iri. Handei. Aiwa, pa ndiri stop. Aiwa inokudonha sei? Ndiri pa apa pa hapasi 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 Tinotarisa dhiramu renyu rekutanga. hapadonhi panoti iri pasiri smooth saka ikuda. Right. Makuchitarisa dhiramu rekutanga moramba makamaintaina gap irori. Makapinda padhiramu rekutanga irori. Handei rambai makadaro. Kana yaku handei. Panoti gap redu handei. Tobva tadzoka apa. Tichienda kwandiri mbichana. Handei. Todzoka apa. Todzoka pasenda. Chirambai makamaintaina kusvika kulast drum. Mukatarisa rokutanga mawa mazotarisa rokupedzisira. Makatopinda so, hapana chinonetsa pamadhirama apa. Ndiri mota inongofamba yega ichiita zvayo zvairi kuda. Tabuda. Breki reclash. Takudzoka nemukati toenda kwatambotangira kuya. Aya mabhreki tingasiya mabhreki. Todari oh, todari todari apa. Unongodari mbijana apa. Right, handei nepakati. Simudzai clutch. Clutch up. Hamungazokundwa here naTakura akapinda nezimuimba rese achiita kuimba hake murudzi. Hapana zviripo baba. Mota inonetsa imota diki kwete rori. Rori inonetsa chii? Aiwa mamutakasika kutenda baka ichinenge ichiri mumadhirama inorova nebesu. Eh, chitenai manje chitenai kuno kwandiri. Chitereke. Tenai. Kudzora kwamuri nokukasika, dzorai nokwamuri nokukasika. Ya, tobva taenda mberi. Stop. Right. Ipo paye patambotaurirwa paye isai reverse tigosvika ipo paye. Right. Ngatidzoke ipo paye tisvike ipo. Aiwa, wewe vasikana vasina kudhoma ndovanoenda kumunda. Svesve izvi. Right, toisa gear redu number 1 todzoka nemukati toenda uko. Aiwa, musatiba zvehasha imi munongodari mbichana mamadari. Oh. Handei, simudzai clash. Simudzai clash. Aiwa, reverse, reverse. Apa. Handei. Inotanga yaenda straight yozonotena. Ya, chitenai, tenai, tenai, tenai. Aiwa. Kutya mani. Mota handiti pane mapothole, pane mapothole ino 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 inopendukirawo mbijana ka pane mapothole. Hakusi kuti yakudonha, ah ingadonhe rese iro zero rakakura kudari. Stop. Masiya manje nomutara umo, mutara muri maka muri makaita refu. Isai reverse. Ah zvodonha here, yodonha yodonhedza yokwadza imimi chete isu tosara nataku na hazviiti. Stop. Okay. Nini ngatarisire Kuloka kwamuri zvomusani handisvika. kwamuri kwamuri kuenda. Tofamba takadaro. Tarisai kwamuri kuenda. Mukatosvika inobva yakudheererai mota. Mota haidi munhu anosvika. Vese vanoita matsaona ekupanika kuvhunduka kuyoka. Hamufani kuvhunduka midhiraivhi. Izvi munoita wani nai. Stop. Isai gear kuenda kumberi. Isai gesi, isai gear kuenda kumberi. Vanogona ndatozviona kudhara but vanoita kakutya kutya. Panapa pakazoita ka kuti ibva yanya irege kupenuka unoti pakaita mazvimapoto. Eh. La la la. That's weird. Kufarire kuno. Eh? Kupi? Aiwa ka, panapa panotokuitai kutoti munyase kuita Mujaire zvakanaka. kuti musatye. Pamuzoenda kuVID pari patara kapa munenge muchitoita makeke chaiwo. Toenda kuda kupinda kugoma yawa. Aiwa, ndizvo zvinoita mota koka makazodhiraivha kune makomo handiti ndo zvakunaiko chikwe. Gadzirisai mota yenyu tidzoke. Panapa inombobva here? Hmm? Iri sei? Iri straight mavhiri. Eh. Ngatimbodzokei moenda paposition pamataurira. Kana mother uri na drama. Oh. Iwawo. Vatoba istata. Yebo. Hey, hey. Hanzi zvinoita chiti. Icha kana ichi. Alright. Right, handei. Mbijana kungoti mbijana ipapo mavhiri straight. Hai, tobata pasinda. Right, handei. Munongotarisa kana yakawandira kwamuri munongochena kuno kwandiri mbijana. Takura. Mai vanogona sereki but vanoita zvavo zvokuda kufanika kutya kakutya. Mbijana just a little bit mobva mamira. Ipapo. Chiita straight mavhiri. Imi kana mazorumwa nemota inoika ndokubhadharai ndokubhadharai kana yakurumai. Musatombotye ndobhadhara ndini kana yakurumai. Eh, mota iyi inochiise chiyo iyi imimi nataku makasiyana. Maintaina gap iroro. Kutoita pamwe mazuva akatotiwoka vanonga kutopinda vega vachimhanya. Kusvika chete kwekusvika pano. Panapa zvapakaita manje hapasi smooth, pakaita mapotoro. Saka mapotoro munofanira kungogara makaziva kuti mapotoro akadai akadai. Ah, pa wande. Right, mapasa.